Sorry, Mamonta. The Makutai, Zero Sorry. Inyaya yabashaka mukanase kuna kuya bakataika ngwayo katiba waparara yafunyesa yatoa mota yaiva yangamisikiza baba mimi pamepedale ne kuti we mumirire nyaya baba pane zvikunetsa zvikushupa kukwara kwevanhu kufa kwevanhu kusina kusarukana kupenga vana kupenga kuka kana mambo mazuva makasvika kwavhumutu wekwavhumutu musikana akazoya chimhanyanga ari pakoleji uya achiya kugara pake achisunga kuchaiwa chaiwa imba yese yapapamunini iri kunai saka takatiri pamba tatine musikana wekwebasa musikana wekwebasa akabva aenda nemwana wangu kamukomana kanamba kagrade 3 kuchechi obvanza anga azosvike baba mwana wanga azoyawo neantu zviri pane mwana takabva ndaenda kwabva ndasvika kunoswa mainyazika kuguvhingwe susi pachikoro tabva tasvika ikupaya tichisvika vanoti imimi matosvika baba wacho ndimi mutori padhenja sei kupfuura mwana uripo mwana uya paazora kunamatirwa pabva pakuda sekuru sasekuru pavakashaika pamba nambuya nasekuru vakasakatika nguva yahuyo obva wabuda obva ati waita arati wauya nemwana uyu dane wangu waenda naye postpondem mwana uyu akatopararira mumvura uri kunyarara seisimudza musoro uchiona imba yababa munini mwana anemborovesa achipenga iwo wakatarisa mwana uyu ndakatomuka kuti daingaenda kudhemu rati wachedziwa zveshuwo mwana anga atengawo chiredzo chake asingazikurakura kunodidiri ibva aita kuenda nasekuru wacho musekuru wacho wakadii muvhanu imwe akati akuti ndiende nehope dzandarota hadzidi zvabva zvapo zvaita fokosa pamazana ndakarambana nemukadzi ndakamuka kusiyana siyana nemukadzi nekunetsanetsa kwezvinhu ndizigomoya zvikanzi aundiziva aundizive here ini nditi ndiani zvikanzi handini baba wababa wako ani zvikanzi heri ndikati heri vari mumasango zvikanzi ndini si baba wako muri kundivharirei muri kundirambirei murudi ndikati ayewa hatisaziva tiri kumutsvaka wani sekuru omba hatina rati kuramba pane terese murikuona iwewe wabvana iwewe hasha dzakwe hasha rudzi aungasingatosive kuchechi kuvhikokuya kuti ndasiyana nemukadzi hasha dzakwe hasha rudzi usingasimudzi musoro uyeteera mukadzi uyu vana unogona kuwabvuvatira here chiri kuita kuti kudai wambozvitsvaka kuti chii murikuona ndobva ndanza iwewe ndinochera zvemugodi iwewe kumugodi kwangu wachichera hauna kuona here kuti ndakanga ndapasaini nekuti pakatambuka ndatopedza kutochera mugodi ndatotopuwa mari ndakabudisa maturusi pabva patambuka cheni tambo patinonga tanda 22 meters padzadzika padzazobatwa nawakomana hauna kuona here saina ndandakupa ukandonokera iwewe kumhanya ndaakukupa basa rekuti simuka iwewe umirire imba iyi muti mubirire dzimba dzese uchiunganidze vanhu unotaura pabani ukanonoka ndichapinda pamako ndichapengesa mwanawo imba dzese dziri 5 wakomana ndinoda kuti denzi kuti musimuzechi musoro ndikati alright kwabva ndatsuka kwakuya kwakutaurira papamudiki pamini ndiyo nyaya yatadini yatasangana nayo kati zvishuwa nyaya yetonesa mwana tozuva twatovhinyika ngati tiende kunani kuna baba kupenga longa pamuchenawo ashedi vakaita zvekukasika obva ndatenda kupi kupenga longa kwakutaura nyaya yedu kuti ndizvo zvazvinotaurwa asi zvanzi daitanga kuunganai mukaungana sekuvati mukaungana ndichauya ndichibva ndabuda mukaungana muunganidzanai ndobva ndabuda ndobva ndamuwaziva kuti ndiri pakati abva tati ndipa pamwe ngati nyaya ine neshamhu isisina shamhu yane nemupini obva tamhanya kwakuenda kupi kupenha longa
nyaya yeri kuya kumirira ubaba asiriwa arikuramba chii hamuzumuhwanira inotaira sababa asi inota asvika kumira sababa ovhatonjema zivemuroi saka charikuramba chii ndo zviri kutotinesawo mutadadenda pamene wationa itarisei mwana wamwiti ndikurwara mwana uri kupenga saka uyai tidai tese pamwe kutanga takasakuita takatowirirana zvatakaita zvatatona nyaya achibva November azoramba inomira sababa panyaya dzemini dzakona nyaya iripo ndeyekuti mhuri iyoyi namai wavo imhuri yamukoma wangu vana mukoma wangu asi chikone kubva 1982 mukoma chete pakashaika baba kusvika timangoti 2007 waienda kun'anga kumaprofita achichi takati musha panga panapa parodha vachibika torwati pano vachitora n'anga dzavo vachigadza indiri papapo imwe temu ye2007 iyoyo wakatora zvakare tangukanuka kuona mota dzaapamba sekuru vatotora sekuru hanzvadzi yamai mwana hanzvadzi yamai kutonzoku kuti vane wada kubudisa zviri kuda kuitika kuda kuti mbiya wabude watore pawati ini ndiri sepapo patinotaura handina kana soko sekuru ndiyazotobvunza kuti kujames ari kupi nemudzimai wake zvikanzi siswangu anotezera iye chete wemubangari zvatendiwa mutore zvanamera mudatoro ndotoona pamba pato vane vari kuridza ngoma vari kuridza mbira vari kuita sei n'anga dzatopfeka makona dziri kuita sei hameno hembe dzavo dzedze chii chiri kuitika panapa then wazoti mangwana acho makuseni umwe mwana wavo hanzvadzi yake ibva yatanga kubudirwa hameno yakaita zvekubudirwa zviya ndoda kuti titi vanhu vati chii asi vanhu ndoda kuona ndodai ndini mbiya mucheno kutara mai wangu mukadzi wajames ari kuputara mukadzi wangu ndiye ari kuita sei ndiye ari kundibvara kuti ane miti yainayo kuti musaone pandii ndisatore pamu hanganga dziri hadza dzakawanda dzemwainobva yatoti aiwa regai pambo pavo handi tinosecha manga kudai kupinda mukumba waibvara muzone mudzimai wangu dai wamusechi pasina hama yangu saka ndodzi yamedhe kuti ticha ikwewo padhuze kwaingoendobva yashedzwa manga ibva yapinda ibva yasecha ibva yashaya haya vakatesa kusvika neyokugadheni hembe dzese kubudiswa kanwa panze kuti mari vangatichagei hanzi miti zvekuti hanzi mudzimai wangu ane miti iri kuti mai asati auye bapa wake hanzi ndiye ane miti iri kuvhara vai mudzimai wangu ndakamuroora mai vakasotokurewa mudzimai wangu achiri mwana mudiki ndokuti hana zvaanotomboziva nezvechiitizvo ndakamuroora 1987 mai vakashaika 1979 ndakabva ndatama chikondecho ndakabva ndatama ndatonogara kwatakanogara pandakangonzonomwa muchagari panapa samuchena nezvandaona zviri kuita mhuri pano hamungangovhiringidzirwa vana vatatoenda kugara kusaiti time mukoma wangu nanatete rwati onewo kune muti wakasiya sekuru kwamuchena cheno vanogara kwamuchena ugari hako safely newana wako pasina vanozokuvhiringidzwa nevachikudisturba vana kuita saizvozvo kubva 2007 iyoyo uyu ndakazomona muna September izvozvo bva 2007 azoya pamusoro muna September kurapereka aine mwira wangu yuti uya tinogadzirise zvirudiwa kumusha ini ndingahando pandakawarapira ngati aiwa ini handikwanisi kuti ndiuye ikoko ndakabva nenhaurwa unoziva nhaurwa ndakauya nayo wananai nemwira wangu uyu vanogara vese pamusha ipapo paplaza ipapo kana muine problem unoona mupana wangu uyu ndiye vamunotaurira nhau dzese dzinenge dziripo kana dai zvinogadzirwa munozotupa kuti mupana wangu ouya uzondizivisa
inini ndakumusika ndike muya kumba kwangu Unoti muri kuramba nenyaya yekuti zviito zvevanawo ndozvokuti musade kuasosieta nawo ichokwadi kuti wana wabvuma apostoli neng'anga nechii zvese ndizvozvo imi hamuzvitei ini handizvifariri hangu okay. Asi mukanzi wana wakauya wachiti tine dambudziko rakati riri kuda inini ndakawapa baba wariko ndi baba wakuda baba wada inini ndakawapa baba uramba ini hamufunge baba waruda baba inini but ini nekuitirwa nababa tizvo ndikazoraimisha kuine zvizvi pane zvinhango dziripo ari kupinda chikuwa uyu anogona kupinda musahwanire zvisina basa kana pakakorogwa muchikuwa ndini mukuru ndinopinda ndingokwira muchikuwa ndinokwira hamungaita ziri ndadirigeta ko kana ari mukuru kune uyu ndinokwira but ndopatotaura kuti kana muchikwanisa kukwira muchikuwa chiri kutasiyai ndizvo right now muda kusvika pane n'anga muda zvikutumira chii aiwa ini ndiri kutosvika awa ndiwa ndikutosvika unga ndifamba nawo ikona inda kutya chii ndinotowata maitira uyu anogara akarohwa papurazi ipapo muna kuproga ndakatomisa mundaraunda uye mukoma nditoripoti kupena ronga polisuti ndanzwa nekunerwa nevana vamukoma papurazi ipapo munhu asati atorohwa ipapo ndokunga ndini papurazi ipapo since wamwe dzese handivazi dzangu dzese dzaipera kuvhiringidzwa kurohwa ndinotowatya nehobhiro dzavo dzavanoita otherwise vangatodiwanikidza ikukavavhunguno wakandikwadza as you are a violent character nyaya dzevafidzi zvavari kutaura takagumsira mazuva ari kutaura aya takagumsira nyaya dzekubuya muna 2022 pandifunga ana sabhunguro vanozviziva vakauripo nana SMT mava 2022 tibva tapuwa tsamba dzavakwaya kuno pakauya nemunin'ina kurepeater vakauya nasekuru vachibvanza kuti manyaya matarisa kumasha munozoya muzotidini tozvitaurira havana kudzoka baba mwina kwete zvavakuta kuti backward baba vachivapenyu baba vane 15 years more than 15 years vafa 2022 saka mukona totidai nyaya yedu zvatoti yatumbuka kudai mambo pabva pamazuva tavaitititsvaga mbuya vacho zvichinetsanetsa pakabva patanga kuuya takadobva tatanga kuzwa dare kutanga kuziva kuti mbuya havana kuurayiwa nemakombezi mbuya vakaurayiwa nekovhu mukona pabva patanga kuuya vana mujibha vakatanga kutouya vachipinda pamba vachitaura vakatanga muzukuru wedu achiti munozouya muchidini toya abva afonerwa ataura kuti mapane zvamutsvaga mbuya mune zvamukuita mukangaisa mbuya uri padhuze mbuya wakatongerwa pamutu uri pagedhi aibva ashaiwa mhosva achinge anzi mutsunhurei adzokere kupi kumba asi bva kushaya kwakaita mhosva povhu yakabva yati hazvichaiti povhu makomuredzi akati itai vanhu kwaubva aurayiwa saka atanga vana mujibha wekutanga ipapa vachibva vaya vachitaura nyaya chiro vachibva kuti vachatiratidza vasvika pamba vabva vasvika ubva vaimba karioka mukajonatina mandemo wangu ndo mhandu anza inini ndauya imi pane zvamurikanganisa zvamurusiti musazione pane vanhu saka obva abika zvitii zvake zvaaisa zvai zvitii zvanga abika obva amwisa vanhu vese vanga varipo tikataurai muzukuru titaurire nyaya yawafambira kubva kwazongoro zvikanzi aya ndisati taita dare ngatitange taenda kuti tifambe wabva atita akani munhu atakazwa kudai tabva tati wabva taenda kwadc nawo bamini nanamai nedare rese 2022 tabva taenda kwadc tasvika paya obva pataurwa mbuya kudai kidadai vada kuti vatitore ivhu toiga ivhu tikati ivhu racho muda kutora papi tibva tarambana nazvo tibva takudzoka musira tatiwo muzukuru kwese kwaunedzwa wabva kwazongoro watoda kutaura nyaya yekuti titore ivhu heri kana tovaya kunotiratidza chi munhu taura pane munhu ndobva wakatanga kuti ndobva wakabva watanga kuti
munhu uri pane miti yakadini miti yakataura ngatisiyana nekwese kwaukitaura zvevhu wambosimuka uchitiwo uda kutitaura izvi saka tatisvika paya vabva vari nyaya yababa yabva yatingwa futi kwatati ngatisiyane utatowirirana neuyu munhu ari kufuma chiratifu obva amboenda kubasa ozodzoka achida rigo ndobva tatotanga kuziva kuti sekuru yedu isusu vanga vakashayikira kuharare taitofuma sekuru vakafira kuti kuharare ndovakabva atotanga kutaura kuti aiwa munoziva kuti sekuru uri tikati takavashayamba kutaura atai sekuru vakateerwa vakazoya kunorerwa kupi kuno sekuru waidada sekuru waidini mukuzviona taenda paya tibva taona kuti tafamba paya tese wabvaidaiza kuti uya uri tivigei saka takabva tada kuitwa ivhu hazviiti ngoti munhu uri pari paari ivhu rei ratinoviga ivhu rati munongoritora papi pamuda kutora urikuona vakati vainedare vanga vari maprofita vese vati tuve nyenge dzino urikuona tasvika paya ndobva vabva vatanga kutikutsvaka ndobva vabva vatanga kurangana nabamina nyaya yekuti vanhu zvakutiziva kuti ndima ina mbuya vedu panapa wakabva pavataura zvebvizvo wabva vafonera zvomwe mutipa different akati ano wabva auya muri kupi kudai achibva asvika akati mazuva mamwe munotsvaga mbuya wenyu wavo ini ndakatoya ndikatoenda kunomberera baba nani mbuya wenyu mazuva avo uya wakusairirawo kutamba uchiti wanga rikomberera papi taura kwanga warudini wanga rikomberera wauya achituwa achibva taero musatore ivhu mbuya vane pavadini mbuya varipo takadaira tobva mazuva tobva tashaya aibva kutidaidzazve tirivainini mukomana mudiku kuti uyai kunzvimbo yatamuchiziva manje kuti apa vanotibva tuu vese vachiti kanzvimbo apa ndokanani kana mbuya uyai muri vairi tibva taenda tomuratidzi panani pana mbuya tobva taendapo takabva tataurira baba mwina kuti baba mwini nyaya iri kuti munhu wati daidai zvese daivataurira ndobva ndachizobvunza kuti wewe zviri kumbodini mbuya vacho vari kusvika sei pavari mbuya achibva dayo mbuya vaya vari kutodini vari kutotsike nhasi uno vari kutondibuda inini ndatibuya pandatenda panapa vanga vakandipfeka patonditanga ndavharwa zvakadini sa ndatomboya ndiitora mashizha nezvimwe zvinhu zviri kudaidai ndichidini ndichiti iyi nyaya inenge kufungirana mukufungirana aiwa akamufudana pachena isu yamutaura yeriberia vanechine chii chii chinongosa kugarira pasi chitongoitwa but mukanotaura kuti kubva yange 2022 apa tamuna 2025 nyaya ishe yabva yasimukazve takungana kuya tamutaya kubvokana pamini danhasiwatipa kuvhirikika vaindota mukuru nyaya yedu yatapapi kozvati kungana zvivanga zvari kunapa ngatidini taungana bambo muruzvainyaya kutaura ndibomutauro chakamira angazi dzake dzese dziri 3 dzinobudi umwe anoti anobudirwa nababa wangu umwe aiti anobudirwa umwe nababa umwe namai mumwe nasekuru ishe wakazopa 1980 ende manga atwa mudhara sereka wese vanoti vanobudirwa izvozvi naizvi mukona iyi naiseko iyi umwe akanga atobva watoti handitomurakidze izvo tikaunganidza vanhu kwese hapana kwatakasiya kwadct kumapurisa kupi kutoenda nekuhospital kutopurana nezvouzoti tizoite dna yemabhonzo ataura mwana kuti kubva masvingo achiti ndomurakidzai pana mbuya hapana nekundishekoya ari pano yekutaura kuti takachera tikayoshaya kubva anopinda kuma10 kusvika ridai kubirigura mumatombo zvimwe zvisingaiti wanobudirwa nowanobudirwa ndiwo ipenikubudirwa ishembwe
Leo tunasema chingamisa kuti kana pene zvinetsa uyamire wadzadzisa kuti chingamisa watakaita tachataura pamwe tadzichiungana pamwe matingamirire mitanga tadzichiungane ngatindodini tiungane zvaari kuramba aketi baba nevanhu vakatiti vatibatsire. Saka pataka kwenda kumanyazika vakachita munwa ipatama tikati maini vaneta zvechechi kumasowesowe maini takaende semuchechi kuti vanodini vanotavadi tata ngeti tidaidziwa takadaizwakani haufupindura munhu wako ndati chinokutadzisa iwewe kugadzisa maproblems awakatarisana nawo pasina uyu chii pindura usuona wewe mweya uri kubuda changamire pane muroro izvi uri kuti ndiri kuda James ngawa James wati ndo baari kuramba James dai James wakuda pamukadzi wangu inini uri kutora nyaya yekumona kuti muri kunonoka izvi mwana wari kugane moko kudai hazi kubata nenhau iyoyo isu tainonzi tinotobayo imi umba kweikwazi ndokubudiwa badzi ayo izvezvi kudai vavavakaita tavataurira kuti darere tatati uyai ana pamini munhu anobudisa kuti wobuda mweya pane mumbai wobuda mweya pane mumbai uyai tobuda mweya pane mumbai saka ari kuramba asi ndopatakatari mweya cheda kubuda mumba umwe imwe naimwe yainya kuti mweya mweya cheda kuzi ibude muimba imwe naimwe yamweya kuti mweya vanhu vasavati kugutsika
kana zveshe changamira muzwa kuti imbaite ndiri nokuda uri inotakura zvakandorema izwai baba kuda way forward taureti ndine vana vanogara vachisvikirwa wasikana waini vachisvikirwa naamwewo. Zvino nyaya iyi kana ishari pano anozviziva, akavatenda nyaya iyoyo. Tikachaka mbuya wanangu tikashaya, asi pakanga pari kuda nyaya yekuti tiri kutsitsitirwa. Saka pauya imwe nyaya nyowani yasingatiungane, daidzai James auye titaurirane. Saka isusu tatisina kutaurira ishe. Ishe wakati nyaya yenyu yanetsa, kana mazoona zvaita muzotidaidza. Saka tisina kudaidza, tatisina kuzomudaidza taona kuti zvadini zvakufamba zviri kubuda pawana. Iye zvino zviri kubuda pamuroora mukadzi weuyu achibuda achiti James ngauye. James wacho ndiye uri kuramba kuuya pamusha. Baba wake waJames uri kubuda kuti pamuroora, uri kuti ngauye James mugadzise musha muti wige, asi ari kuramba. Saka mutaura kuti zvinosenza here kuramba baba wake. Ini ndikataona anobudirwa, saka warikuda kuti wana wese wabudirwa wabvirize kuti zviri kutaurwa chokwadi. Noti madzishe nasabhuku yariko mkwei wakayamba kwedu nenyaya yekuti ndatichaka. Bambo James kuti pasaite mweya wekufungirana, kuti pasaite mweya wekufungirana, ini daidzirai family gathering yamunenge muri koimini. Ndakunyanya kunzi ndinonyepa manje nefamily gathering. Iyo yamunzi ya2022 takajoina vazukuru wese kuti kuzveni. Pari weimwe wakamboenda kuna mukoma wangu asakasei. Ndiri kutaura izvikuiti mukoma wenyu wamutaura ndoukuti ari painzi Stuart, asi wandinotedzera ndispeko izvozvi kune here umwe pamusoro penyu? hapana mumwe. Saka ndimi baba chidaidzirai. Pane zvakamboitika mambo. Aiwa kana tati zvakaitika zvakaitika wakanga wabudirwa wakaenda mukamuzukuru kamwana kekuti uimbanhari apo vakati kabudirwa kwabvaenda kubrisaidi ukakafoma wangu vanzi mukoma wangu uye haana fanirwa vaangotidura wataura nhaurwa dzavo kuti ndo nyaya iripo. Mukoma wangu akati aiwa kana baba ari kubuda ari pamwana uyu no problem, baba ari kutabva nestate hande kumapurisa izvozvi pabrisaidi police station. Wakatiza kutodzoka kumba vanozokatika. Aiwa munozerwa ndiro kubudirwa kwacho kwanyanyisisa. kati zvamutaura zvese tiri kuzvinzwa, zvamutaura zvese tiri kuzvinzwa. Anzwa tiri kuti isusu imimi handika itai one last meeting nevanhu ava pamunogadzira zvinhu zvese izvi. Kana zvaramba mudhara stay out nyaya dzavo oita zvinhu zvavo itai one meeting yekupedzisira, muungana mese, muungana ipapo nyaya ibva yapera. Kana watadza kupedza kuti zvauri kutaura zvauri kutaura iwe ndizvauri kuita. Taura zviri kudiwa izvi zvinochiva tatiri kurudiwe izvozvi uyu atozive zvitoitwe. Vamwe ngaunganidze vanhu inokasira vanhu vakaungana obva wazviratidza pavari. Rini chironga izuva kuti rini izvozvi uyu atoziva anenge ari kutogwanisha mukandaka kuti zvidite nokasira ngoti kana kuti zvikaita kana kuti 2 weeks time kuti zvaita kuti vanhu nevari kuunganidza nevari kure vese chibuda ichi zvatoperesisemo James 2 weeks in 2 weeks time chiromba this meeting ndikuudza munhu vanhu vacho ndini ndotongoenda ikoko vamwe hapana mwatombe ndiwo ndini ndichatizika. Saka inini ndichaunza mukomana wangu baba pazuva renyina munotaura ndizive yasouzwa kuti chichiriitika. Yes, saka chiendai.